Ngatiwaziwai vana vaMwari. Amen. Itsika ya Mwari kuti pose pavanounganidza vanhu avaunganidzi vasina shoko rokutaura navo. Toti imwe hama youya kwauri yoti ndokumira kuti undibatsire kunditsvakira wokuroora. Kazhinji panopinda mibvunzo yakawanda kuti wazoda kutsvakirwa zvaita sei. Ndovhunza kuti ko bhatizera riri kuratidza kuti rafamba oti ndakatombokumbira zvikazodii munhu wakumbira oti ndakazochinja mind musi wemuchato kuti patatofa wakuita miko. Zvikadii vanhu vakazosarawo ngodya chikafu, asi ndiri kukumbira kuti undibatsire kutsvaka wokuroora. Chero ukapromiswa mari unoona kuti wapuwa basa guru rinonzi basa. Kutsvakira munhu wekuroora, munhu unotova neCV yekurasisa pamberi pevanhu, ibasa guru rinorema. Tokumbira kuverengerwa vhesi 2 makoroni 2 madzimambo chapter 20 Yes. verse ya 1. Zorosho konoti kurwara kwaHezekia nokukora kwakezve. Zvinoona mazuva iwayo Hezekia wakarwara kusvikira pakufa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmozi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako nokuti uchafa, haungararami. Verse 2. Ipapo akatendeukira kumadziro akanyengetera kuna Jehovha akati. Verse 3. Dorangarirai henyu Jehovha kuti ndakafamba pamberi penyu nezvokwadi nemwoyo wose ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekia akachema kwazvo. Verse 4. Taiwanya yamwirira mumusoro inyaya yaHezekia anga achirwara, vanhu vachiona sokuti zvingaita kana kuti zvoita sokuti wakagwinya uchiri kudya oga. Ndobva pauya meseji nemuprofita waMwari yekuti iwe wakutodii, wakutofa. Ngativhare meso edu tinamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, taurai nesangano renyu, taurai nevana venyu, upenyu hwedu hushanduke nekusingaperi nekuda kweshoko ramuchataura navo nhasi. Muzita raJesu Kristu tinamata, amen. Mukatarisa murume unonzi Hezekia, unonzi wakatanga kutonga ane makore anoita 25. Mukazoongorora kuti chiitiko ichi pachakaitika angava nemangani, muchaona kuti angava nemakore 39. 39, munhu nemakore 39 uyo tingangomuti ijaya, ndizvo. Mubhaibheri, mukaenda mubhaibheri muchaona kuti pose paintroducewa mambo mutsva paitaurwa mashoko aitanga achiti uyu wakaita zvakanaka kana kuti uyu haana kuita zvakadii zvakanaka. But Hezekia ndi mambo wakatanga kuintroducewa achinzi Hezekia wakaita zvakarurama sababa vake David. Iye Hezekia baba vake vanga vari Ahazi, but haana kunzi wanga ari mwana waAhazi. Nekuda kwezvakarurama zvaakaita wakafananidziwa nababa vake ani David. Mubvunzo wangu wodzoka panapa kuti asi Mwari pavanomboita sarudzo kana kuti decision vanombotanga vafunga here? Nokuti Hezekia achiintroducewa, wakaintroducewa chinzi wakaita zvakarurama pamberi pani paMwari. Mambo unonzi wakaita zvakarurama pamberi paMwari ndiye uri kunzi Mwari uri kumutumira message yekuti at 39 years
enough is enough. Upenyu hwako ngahugumire babi panwa. Hatizi kuti tiri chose here vana vamwari. Act 39 riri jaya. Wesi uri kunzi wanga akadi akarurama. Mambo wakarurama. Onzi makore ako 39 atodi akwana. Muku were muna mato wa Hezekiah. Muna mato wa Hezekiah uri kuti dora ngarira henyu zvandakakudi zvandakakuitira. Munoona zvinorehwa na dora ngarira. Dora ngarira iri kureva kuti matodi makangapo. Yes. Munoziva kana kuna Mwari unonetsa kupromotewa nevaparidzi, ndi Mwari unopota achirangaridzwa zvinhu zvakaitwa kukwira zuva zvakanaka. Kuti pasina from 25 years to 39 years anongwa makore 14. Pasina 14 years Mwari wanga atokangama zvakaitwa nani naHezekiah. Iwai muna mato wacho kuri kuti do rangarira yeye. Kura kuti zvikuradza kuti Mwari vanenge vadi vakangamwa. Tingati ndiye Mwari ungava zvingava nyore kufamba tichiparidza Mwari uyu, tichitsvaka vanhu tichiti huyai kuna Mwari wakavimbika unozadzisa zvivimbiso zvake asingarasisi. Iye achiti kururama kwaHezekiah kunodziviwa nokugurusigwa upenyu 39 years. Munoziva yanzi dorongarira Hezekiah ana kuzotaura zvacho zvakaitwa naHezekiah. Hezekiah paakaita mambo, chekutanga chakaita kunonzi wakanoputsa matunhu akakwirira. Ainzi matunhu akakwirira ndepainamatiwa vamwe vaMwari vasiri Mwari wokudenga. Saka Hezekiah wakaenda nokunoputsa nyika yose, akatuma intelligence ikaenda akati investigate, hai panogona kuva neimwe nzvimbo yakakwirira yamasiya musingazivi. Veintelligence vakadzoka vachiti basa tadii tashanda, hakuchina kana 1 painamatigwa pamatunhu akakwirira. Ndobva kwanzi vati pane matanda ekunamatira maputsa here zvikani matanda ekunamatira chapisa. Mukatarisa tsika yedu yetiona Hezekiah waiti chaputsiwa kwai marara acho ainokandwa mugwizi Kidron. Munhu wakarurama zvakadai ari kumutsiridzwa kunamatwa kwaMwari munyika yanga yahedhuka. Mukaverenga chimiro chenyika panguva yaHezekiah, nyika iyi yanga yahedhuka zvokutoti muprista ari kumba aiveza zvake mupinyi wake, chisupa chiri papa chedoro chitoveza pake mupinyi wake. Yanga iri nyika yahedhuka. Hezekiah oputsa pose painamatigwa vamwe vaMwari, pachinambo chokuti Mwari ati kutumani vanhu vakaita saHezekiah vanhu vanonetsa kuwana. Kana mukaverenga mubhaibheri muchaona kuti madzimambo akarurama sezvara zvakaita Hezekiah aidhura kudi kuwana. Vazhinji vachengo havana kuita zvakanaka pamberi paJehovha. Wanga wakaripa, wanga akadii, akatevera zvakaipa zvaJerobhoamu. But Hezekiah wanga ari umwe wevanhu vashoma pamadzimambo, wanga akadii, akarurama zvokusvika pakuputsa nzvimbo dzose dzainamatirwa. Regai tiende mberi. Munozviziva here kuti Hezekiah ndiye wakanodestroya kana kuti wakanoparadza tsvimbo iya yakuvezwa naMozisi murenje. Muchiri kurengana vana vaIsraeri vatadza vakatumigwa nyoka. Kunonzi pavairumwa nenyoka Mozisi unonzi wakanzi veza tsvimbo yendarira. Watarisa tsvimbo iyi arumwa nenyoka unodi unorarama. Kunonzi vana vaIsraeri vakanga vachinamata tsvimbo iyi kusvikira panguva yaHezekiah. By the way, muri kufunga kuti ko David, yes, David wakatotonga akatofa akatosiya tsvimbo iyo ichinamatiwa. But Hezekiah akati zvakakoneka mana David, iyi ndozviita. Tsvimbo iyo inonzi yakaparadzirwa ikando mafufo ayo akandokandikwa mugwizi Kidron. Titozere vana vaMwari. Ndiri kuti munhu wakanaka sezvizvizvi ndiyo gurisigwa upenyu hwake at 39 years. Vana vaMwari anga vaMwari wokupromotawa kuudza yuthi yedu kuti chero basa rikanetsa tingoonekwa rinoshandiswa neSabata chete. Shingirira, Mwari uyo wakavimbika uchakuriwata. Chero ukafa, isi tiri kutaura pamusoro pe 14 years.
Hezekia vari kutorasisana pa 40 days. Apatori nemakore kutorasana kwekutoti panotoda kutoti Hezekia ati rangarira izvo nezvozvo zvandakakuitira. Chimwe chakaitwa naHezekia ndechekuti tembere ranga rava dongo. Riri dongo zvokusvika pakuti wakapedzisira kunotonzi mukanoverenga nyaya yacho kunonzi madhoo etemberi anga atori akiwa kurava kuti muprista wokupedzisira kubuda mutemberi kuyetuka ndiye wakati kuti tingosei madhoo akashama bhozi pakusina uchauya nezvipiriso kati chiregerani asi kuti ndingoseyawo pakashama hazvichaiti ndobva asiya akiya chii madhoo paakakiya madhoo ndokuita temberi iyi yakasvika pakuva dongo zvakadaro zvakuti payaikiliniwa kunonzi Hezekia wakatumira shoko pasi munyika yose kuti varevhi vose nevaprista ngavauye kuti vazoita basa rokukilira temberi. Bhaibheri rinoti varevhi ndo vakauya vari vazhinji. Vachisvika varevhi nevaprista vachikutsirana basa varevhi venyika yose kunonzi zvakavatorera 2 weeks kukilira temberi. Muri kuhwa time yacho mukaona imba inodarigwa vanhu munyika yose sezvinomboitwa paHezekia ichitsvaka vanhu vanovhotesa zve yodana kouya vanhu vakawanda sei vanovhotesa kuZeki konzi kilinai imba iyi zvovatorera 2 weeks. Zvinoreva kuti yanga yanyangara katembereki yanga yanyangara. Mukaverenga zvakanaka panyaya iyoyo kunonzi vaisenga marara acho vachinodira mugwizi Gedroni. Ukaona marara otsvaigwamba zvokuti vanhu vanoita 2 weeks vachipesana nemabhara vamwe nengoro nesvina nemarara vachinokanda mugwizi Gedroni. Papanyangara paimba iyi. Imba yanga yanyangara zvakadaro zvokuti paiti kana mwana akatumwa munyu achipfuura nepatembere manheru waiti kwaasvika ukoko ondokumbira vakomana kuti mundiperekedzewo mundipfudzewo pazimba riya rinongonzi raimboitigwa zvekunamatyana. Yanga yanyangara tembere zvokusvika pakuti chero mabhinya aikuudza kuti hatigoni kuvandira vanhu tiri umu bhozi umumu makaipa kudarika isu. Yanga yanyangara tembere ende handifungi kuti chero naSatani waingada kugarapo nokuti yanga yanyangara. Kana waipinda mutembere waigona kuwana mamunoti munzvimbo tsvene muya maigara light raMwari rinonzi Holy Shekinah richipenya. Waiwana pakaitigwa matoto nezvirimwa remwa bapiro rengirozi dzenza kupeiswa macherubhimi aya. Waiona pane zingizi rakaitira imba yaro mutembere. Hezekia wakavati no kwete ndiri mupenyu tiri tose nevana Mwari kwete ndiri mupenyu ine Hezekia handigoni kurarama. Tembere yakadaiwo svika vaenda vachinopudura so vachipudura mazingizi vachikwesha muareka manga mune mahwendefa maviri. Waigona kuti vachivhura so ndoona umwe muprista achiti umwe oda kuvhura kuti uchenjere mogona ngobuda nyoka umu. Vachiwana mune makozho akaberekera vana vavo muareka yesungano. Temberi yanyangara. Hezekia akati basa ngarirogwe vakomana. Ndomwe mubvunzo unouya unoti iye zvino tinoziziva kuti vafundisi vanorarama nekuda kwezvegumi. Zvegumi zvani zvangazotoraramisa vaprista ava. Iyo nyika isati yatindiwa. Mukazonoverenga nyaya yacho muchaona kuti Hezekia waibudisa mari muhomwe make kukhoresa vaprista nevarevhi vaita basa iri. Nemombe achibudisa iye achivapa chiti zvinodiwa zvose kuitwa zvipiriso mombe uyamutore. And he donated hundreds emombe. Ndiye munhu here unonzi at 39 years zvakwana. Church ndibatsirei kusahwisa Mwari kuti tinganomupromota sei. Imboti paiva vazano sevaparidzi kuti kana tonopromota Mwari unodisappointa sezvizvi tonomupromota tichiti kudiko. Kana paiva nekwaedza mazuva iwawo headline yaro mangwana yabuda achiti hoyo Hezekia worasiswa naMwari wake.
watingavimba naye kuti zvino kukanzi ngakuitiwe program inoshandiwa nesabata, iwe wakachona usina kana sendi apa kune jara ugoti program iyoyo kana iri yesabata haisi yangu. Ndiye Mwari unovimba naye kuti urege basa rine mari richipfuura. Iwe burugwara nezvigamba ndimwari here wakadero. Can you trust him? Munozva vanhu vazhinji kana tichiita nyaya yaEzekiel tonyaya kurova stereki pakuti pakuparidza pa15 years dzokuwedzerwa ine bere sangano pa15 years pakutenda kwaHezekia 15 years akawedzerwa 15 years. By the way, mukaedha 39 years plus 15 years dzokusvitei pananiko ijairo jairo hamba jaya jairo munhu une 54 years ijaya vanotaura ndiko vanoti life begins at 40 ijairo. Mwari uri kuti wambotanga kuomera wari pa 39 mutauro mutee. Hezekia ochema uzumburudza pasi Mwari oti chirega ndikuwedzere 15. By the way, Mwari iye uri kuwedzera Hezekia 15 years ndiye unoti ndokwanisa kukupa upenyu usingaperi. Usingaperi kureva kuti makore anodarika matirilioni nematirilioni nemakwendilioni mheno zvichienda. Ndiye uri kuti Hezekia wakumbira ndokandoraiti pakatokutumwa Isaiah zvikaenda noti muna matoko wadii wawiko zvikaisaka adi achikuta zvimisodzi so achiyemwera zvikati kwaiovede pa15 kuti ndiri kuti Hezekia waiboze pa15 years kuti asvike pa54 kune madictator ari kutonga for 100 years ari mupenyu 100 vachitsetsa vanhu nokuuraya opo 100. Hezekia wakaklina tembere 54. In fact 54 kuti ndisvike 54 wanga achema murume mukuru Bible road wakachema kwazvo. Muri pashe mai muchibika kana kuti muchiwacha mowa mhere yobuda mba ye murume mukuru achichema kuna Mwari. Mwari akati makamuchemera kaita murume chirega ndikuwedzere makore baba 15. By the way, pa 15 years up 15 years zitiwedzerwa ndopakanzi kusaini ndopakanzi voda kuti mvuri ukaendere mbere wati udzokere sure ndopakanzi voda kuti mvuri udini udzokere sure because zuva ragara rasikama kuti ndinoenda mberi saka ndoda kuti zvipodzoka sure. Yes, vanoziva kuti zuva harifambi inofamba chii ndiyonenge chipindukuka kudai. Saka zvazooreva nezvokuti pakurapa kwaHezekia ethi yakanga ichipindukuka ichienda mberi yakapindukuka ichidzokera chii ichidzokera sure zvichimaka kuwedzerwa kwete 150. Zvafana kudana president kuti muzoita official opening yeblair toilet yangu zuva here mimvuri. By the way, mimvuri haina kudzoka kuPalestine chete yakadzoka pasi nose nokuti chinoafekta kufamba kwemvuri izuva neearth. Yes, Mwari oti enough is enough. But musati mapa Mwari maka pane chimwe chandoda kukuudzai chakuti Mwari pose paanoita sarudzo haaiti sarudzo asina kuona zviri mberi. Isu vanhu patinoita sarudzo tinoita sarudzo tisingatozvivi zvakatikomberedza. Paul unoti we know in part, hatizivi zvakadini zvakakwana kwai tinoona sekuti takatarisa muchivonivoni tichiona madzengerere. We know in part, but kana Mwari achiita sarudzo unoita sarudzo aona zviri mberi zvausingavoni iwe. Tiritonzere vana vaMwari. Imi ndinongoti pake meeting pakauya imwe zimba so richimba so pakazoita musikana anoimba stereke umoimba paya yakanyarara unoti kwamai vototi kumwana womukomana ndovasikana zvekuwana apa akabvisa mimba 3
Mwari kana achiita sarudzo, unoita sarudzo abona zvausingaboniwe. Amen. Zvausingaboniwe. Iwe meso wako aunawo. Uchenjere kuti anongoona kupfuura mhino yako chete. But Mwari unobona even after 100 years. Unobona even after 10,000 years. Unobona. Oyo Hezekia wadi wapora mivuri yadzokera zuri. Ndoda kumuone zvaionekwa naMwari. KuBhabhironi ndo vakatanga kustada zvimuchadenga vachiongorora mazuva iwawo wakare vachiplota vachiona kuti vakatombogadzira kaneji. Saka kuchikoro vaishandisa kwakusati kwava newachidzi. Saka vaishandisa matanda anenge akaiswa pasha anenge ane mimvuri kuti kana mvuri kwasvika pane danda yava break urachana chatumwa indanotarisa kuti break yoda kusvikere chanotarisa chadzoka chikati haichikuri chazobuda chanzi yezonikuda yava break animoza kuti mudumbu munotanga kutoripota munogona kuva imwe wachi chabuda chanodayo chanoona aizve mumvuri wadzoka matanda matatu sure chikadzoka munatichezi mumvuri wadzoka matanda matatu zvikanzi nebadzako vachibuda kunotarisa so chikoro chose nematicha ose vamwe vachibvisa magirasi kumeso kuti ndizvo here waureshuwa kuti ungambovona zvarakura zvokwanda kuona wapfuura kusvika vachiri kunetseka ndokowa Jerusalem News irava kuti zuva radzoka sure kumaka kuporeswa kwaHezekia. Vachikashamara kudero vakatuma nhume dzekunoongorora kuti ndizvo here ndobva dzaenda nhume verenga tuma koreni timbowa kuti pakasvika nhume chii chakaitika tuma koreni. Yes. Chapter 32 verse 24. Right. Zvinoda mazuva iwayo Hezekia akarwara kusvika pakufa. Yes. Akanyengetera kuna Jehovha, iye akataura naye akamupa chiratidzo. Verse 25. Asi chinhu icho chakanaka chaakaitirwa, Hezekia haana kuchiripira zvakanaka nokuti mwoyo wake wakazvikudza. Apoka. Jehovha akamutsamira iye naJudha neJerusarema. Apoka. Wapora. Badi pai pachinangwa chokuti achiwedzera kupfuura zvaakaita ndobva azvikudza. Vanoziva nyaya yacho. Pavakasvika vachiti takawa kuti makaporeswa. Hezekia dzikati hatidzosi sezuva sure chete. Ndoda kumbokuratidza zvimwe zvatinazvo. Hezekia wakapinda nawo mukanoverenga Bhaibheri. Kunonzi wakanopinda nawo muimba yani yaMwari. Maipinda navaprista chete. Wakapinda nawo. Achinovaradza mudziyo wegondi chinyi achibuda mukaverenga zvakanaka kunonzi wakanopinda navo even mumba make mubhedhi mumubhedhi wandovata. Yes. Ndoda kuti muone mubhedha unovata vanhu vanodzosesa zuva shure. Ndozvokutongwa neBhaibheri kuti zvaakaitirwa naMwari haana kuzvitsivira nokunaka asi wakabva atanga kuzvikudza. Ndiona vanhu vagere pamumvuriso vachiona vanhu vari kuuya kuno voti ndiye ndiko unoita saHezekia zvipfeko moti kana ndiye voti stepi yacho haisiyo kubva zvakaporawa nestepi icho wakazviripira nokuzvikudza. Kana ukaverenga pamusoro penyaya iyi veBhabhironi vachingodzokera Isaiah wakauya nemeseji yekuti zvose zvavabona plus vana venyu nezvisukuru vachaenda Bhabhironi. Saka Mwari paaiti kuna Hezekia 39 years dzakakwana waiona zviri mberi. Waiona kuti hongu Hezekia wagona patembere, wagona pakuputsa zvitori, wagona pakumutsa tembere, wagona pakuita Passover, wagona pakudii. But kugona kwake tikamuwedzera 1 week pa 39 years kusvika choita blanda. Ende blanda racho raitapisa vanhu. Kana mukaverenga kutapa kwakaita vanhu vanonzi vakaenda kuBhabhironi zviredzo zvakahaka mumini. Mwari zvose izvozvo zvaiva mumeso vaHezekia vangukana chaisikama. Yaingwa yekumwari wandikangamwa mokangamwa imi amabodo Mwari waiona zviri mberi. Waiona kuti kururama kwaHezekia kunogona kungoti kwedza but tikamuextendera chiro 1 month hakundi
blunder. Second blunder. Ilipana 2 Madzimambo 21 verse 1. Verse 1. Yes. Sorori kuona Manase mambo wa Juda. Right. Verse 1. Manase wakatanga kubata ushe awa na makore ane 12. Chitomira. Manase mwana wa Hezekia ndiri. Atanga kubata ushe ane makore ane 12 years. Zvinoreva kuti Manase wakazvagwa Hezekia wapora here kana kuti asati. Wakazozvagwa Hezekia wawedzegwa 15 years. Saka pasina 2 years Manase chatouya. Kana mukananganidza nyaya iyi muchaona chikonzero chaita kuti Hezekia acheme. Mukaona Manase achiita mambo ane 12 years zvazoreva ndezvokuti kwakusina vamwe vana vakomana vakuru kuna Manase. Tirikutenderana. Saka Hezekia dzakakwenya musoro uradzongo vane vasikana chete. Mwari wakuti 39 years zvakaona akati paumambo hwangu pakusara panani. Akati kana zviti Mwari akati sizvakumbira kati zvawada 15 years dacho ndochokupa ende chaunga uchichemera unga uchida mukomana hoyo wabuya ndo second blunder and the west. And the blunder iyoyo yakabuya yaManase. Mwari wanga aibona. Mukaterera mana Hezekia urikuti doranga reva ndakakudi zvandakakuitirai. Mwari paida kuti Hezekia afane 39 years waitoda kuchengetedza zvakaitwa naHezekia. Chiwai zvakaitwa naManase. Wakabata ushe makore ane 50 namashanu paJerusarema. Tora mai vake raiva Heziba. Right. Verse 11. Ibo mirai tisataswa verse 11. Mumbo wasiviye umambo waManase. Kunonzi Manase wakaita zvakaipa pamberi paJehovha. Zvikanzi Manase wakati zvakaputsiwa naHezekia. Waitupa vanhu kuti iye munotsvaka kuti papi zvaya zvakavakwa. Wasvika kunzi chaingova pana kutora chaipo pachaputsiwa chaipo. Konzi pane mumwe mudhara waivapo. Mudhara yaudama tiratidze chaipo paiva nepakaputsiwa naHezekia. Konzi apo. Konzi vakai pacha. Saka Manase waiti zvakaputsiwa ovaka. Yes. Akanotora matendere kuna matira aya akatemwa akati miti haiperi ndokuya achisima imamwe ekunamata. Akanamatisa nyika yose bara. Oyo Manase mukazoverenga mberi muchienda mberi Manase akati isu hativhari temberi sezvakaitwa naAhazi. Imomo mutemberi macho ndo matonovakira aritari yaBhaari. Hativhari kuvhara kuhlautera ndokunovakira aritari. Dzakavakwa aritari mbiri ndokuna matari Bhaari. Manase achipinda so mutemberi yaMwari sakabata zheve nguruve chinoisa pachipiriso. Yes. Mutemberi mukaverenga futi ipapo kunonzi Manase akati zvinoitwa nevamwe vanhu kuutera zvekuuraya gwai. Kunonzi wakaisa mwana wake pachipiriso. Pisa mwana wake mutemberi. Vanhu vachiwa mweya uchinhuwa vachiti tofuna ndiwe gwai kwanza kana wakati siyanei zvemwoya mwana komana waManase. Zvikai Manase wakagadza n'anga nevaroyi. Advent ikanyogwa muHerald. Jerusalem Herald. Zvikai vose masvikiro nevaroyi nen'anga kune job interview. Muroyi achiuya akagara apa. Manase akagara pacheya achiti right taura CV yako. Kunza CV yako Manase achiverenga mapepa CV emuroyi achibvunza kuti iwe unozviti kana tikakuita minister wevaroyi ungazvigona sei? Uya kuti pandiri nyaya yekuti ndava nemakore 5 ezvino ndirini sachigaro kuvaroyi vekwedu. Uyezve vamwe vose chero varoyi pandatosvika vanotopisa kuti because ini kana ndikangotsamura munhu ndikangoridza tsamwa kudai ndisina chero zvandaita munhu iyeye aritovira. Manase kutotora so kuti saka yochiita minister iwawo. Manase kunonzi wakagadza n'anga nevaroyi kuvahoresa. Baba vakaHezekia vaihoresa vaRevhi nemari iri mumwe mavo. Manase waihoresa n'anga nevaroyi. Saka Mwari
ukazopfuura chero ne 1 month basa rose rakaita rayo yachiparadziwa. Saka paiva kuchengetedzewa nemwe nzira paitova kurangarirwa kwezvakaita paya kufa 39 years kuextendiwa paya kuparadzwa kwezvinhu zvose. Mukaverenga muchienda mberi kunonzi Manase ivhesi 11 wakauraya vanhu. Manase mambo weJudha akaita zvinonyangadza izvi, akaita zvakaipa kupfuura zvose zvakaitwa navaAmori vakamutangira. Akatadzisawo Judha nezvifananidzo zvake. Muende pavhesi 16. Manase uyu kunonzi wakatanga achikopa vaAmori. Unokopa unodongorera wataona dii oya oita unokopa but kunonzi pakupedzisira vaAmori ndo vanga vouya vachikopa kuna Manase. Izvi zvatipfuura muizvi. Yes. Kana Manase waipinda muimba yevanhu vaizvibhiga kuti isiri vanhu vakaipa izvo, paaingopinda pamukova vose vaigara pasi vachisaruka kuti aha chero isitakaipa ava vari mberi apo. Verse 16. Yes. Manase akateurawo ropa rakawanda risine mhosva. Yes. Kusvikira azadza Jerusarema kubva kurutivi rumwe kusvikira kuno rumwe rutivi. Zvivi zvake zvaakatadza Judha nazvo. Mapedza. Chiri kunzi kuzadza Jerusarema. Pai kuzadza Jerusarema neropa. Pai revanhu vane mhosva here. Pai vasina. Kuna vanhu Manase vaikunongota timozvifambira zvake. Ongozana kuti iwe uya pano. Ine orati kana kuti uyu ngachiuya pano. Manase kunonzi wakauraya vanhu vasina mhosva zvokuti chero iye aibvunziwa kunzi ko uyu wamuurayirei waiti hapana. Zvinotofungidzikwa kuti mazuva ekutonga kwaManase ndio mazuva akaurawa muprofita Isaya achichekwa nekaso. Ndiri kuti Mwari vanga vazviona kare. Anoziva here kuti Mwari une minamato yaanopindurwa asi asingadi. Pavakakumbira mambo wakadii wakavapa asi achidai asingadi. Pavakakumbira nyama wakavanyima wakavapa asi vaida asingadi. Sometimes Mwari unogona kupindurwa munamato wako nokuda kuti waona meso atsvuka chaiko chaiko oti achirega ngomuiti but zvaanga avona zviri mberi zvichakuwira. Saka Hezekiah wanga asingaboni Manase. Mwari wanga abona Manase nezvozvo zvaaita. Mwari akati bheta kuti Manase achisazvakwa. Bheta kuti Manase achisazvakwa. Saka zvaifanirwa kuitwa naHezekiah waifanirwa kuti Mwari ndirangarirei zvandakakuitirai mundiporese asi kusava kuda kwangu. Kusava kuda kwangu. Varipo vamwe vanhu Mwari vakuti kana akavatarisa izvezvi unonyatsa kuona kuti munhu uyu kuti aponeswe unofanirwa kuponeswa vatu vachirikadzi. Ndiri kuti mai kana maiti vachirikadzi musademba muchiti ndaibvisa 10 ndandakavimbika ndichiparidza ndichienda kumazunde iti Mwari maita kuda kwenyu. Ngakusava kuda kwangu. Chero Jesu pachake paainamata pane zidambudziko ziguru pamberi pake wakanamata achiti asi kusava kuda kwangu ngakuve kuda kwenyu. Iye zvino inguva yemaelections iyo ino vamwe vakatoita vamwe vasati emuchechi ekutsvaka vabati vegoronowe varipo vamwe vakatotsvaka zvimanotebook zvokusada kunyora mapoints ekusada kuita basa. Ndava ne5 years ndiri kuvana ende kukenditi ndengorashikirwa nezvidzidzo. Mwari vanogona kukuramba vachikudzosera kuvana ukoko vachiziva kuti kuponeswa kwako kuri kuvana. Unoridza mbere ugoona medzi dzacho ndidai vose muklasi medu ndidai rova senese ndokuira medzi ndodzinofoira idzodzo. Izve Mwari uri kuona kuti ukapasa medzi hausati wanyatsokuibva pachitendero ukazoenda pauzeti neuori huripo
unozonova overtake kuipa. Saka Mwari unokufoedza maths this year achiziva kuti pauri kuika maths chitendero chako chine chiwedzera kudivo kukura. Akaona chisati chaibva kupamisa kuti D yes achiziva kuti chisati chaibva pamurogwa rimwe zunde pamboyo muparidzi womboparidza wowedzera kusimba. Akaona zvaaita manje wochiona okandikaka A. That 3 years delay yanga iri yekukunyusa mukuipa kupa UZ usati wakomba pachikristu. Mwari kana achiita decision unoita decision avona zviri mberi zvausingaboni iwe. Ngapfuure kana basa riri sabata ngaripfuure harisi rako. Harisi rako. Ndikuti iri panguva ino pari kutsvakwa vanhu vanoti vachinamata munamato ngava avafa kubatira Mwari futi kuti Mwari muchida musikadi ndokopora. Mwari muchida musikadi mwana wangu uyu ngapore ndiko kuAmerika kunitumira mayusa ngapore iti asi kuda kwenyu ngakudi ngakuitwe because pamwe Mwari vakutoziva kuti wacho uyo mwana womuri kukoshesa kuAmerika mayusa kana ukazopinda muproblem ndiye achakuindisa mumanga iyi. Amuna kuwana kuti murungu wauya zvinoyeyo kuti mai ndakazosangana zvakati imi kungoenda inapana zvamunongobata imi makangogara ndichitaurikwa zvacho izvozvo. Yes, Mwari ona kuti kuchengetedza mai dhoka regai ndiuraye mwana wacho asati azviite. Isu vanhu ngatigamuchirei kuti hationi nokuti zvatinobona hativoni kupfuura mhino yedu iyi. But Mwari unoona zviri mberi. Pakati pedu kana varipo vanoti Mwari ngatibatsire kugamuchira muono wake tigamuchire kuda kwake chero kuchibhadza titi kusava kuda kwangu asi kuva kuda kwenyu vakadonga vasungire tsoka dzavo tinamati kuna mufundisi. Tinamatirei pastor. Tinamatei vavedu vari kudenga muponeswe Jesu namweya mutemo vananya anomataura vanhu vangu emvere dzemwoyo tasimuka netsoka kuti mutiregerere patakakunyera taita noupendura tazvjustifya pasingafaniri. Samanasa akaita zvinoro nogona kuti tisina kubata zvozvo asi tinazvo zvamunosema kwatiri. Konzero chokurarama kwedu hakusikuru vanhu asi makaona muiti akatiwedzera mazuva kuti mumbotigadzirisa. Tafanira kuponeswa hamuteti nyange kuti tizorore panyika yavapenzi. Panguva yamasikati ano nana baba nana mai vakomana nevasikana vachidemba nemhaka yainyasha dzenyu huru dzamakatiitira Jesu. Makabvisa wani upenzi huzhinji hwamazera vari kuna vazhinji vamazera ari muno vari kubvawa vamwe vari kumukombe vamwe vari kuita zvakasiyana. Makatirumura pazhinji zvamakambotibatsira tikazvisema tusatitendera kuti tizvidzokere kuipa kwedu kudarike kwokutanga. Masikati ano baba tinzwirei ngoma tiitirei kunaka kwenyasha dzenyu. Taishuva zuva guru wokuonekwa kwenyu uye